aiwa mhuri yezimbabwe zanhasiraona kuti aiwa sadc yanyatsa kuuncover zvese pamusoro pamnangagwa, ministry yese iri pamusoro pamnangagwa ichiti aiwa vanhu avo vaifunga kuti sadc hapana mainvestigations airi kuita, asi muzana nhasi vanhu vava shocked kuti aiwa kusadc zvainotoziva sezviri kuitika munyika yedu munyika yezimbabwe. Muri yezimbabwe sara muendera mberi nenyaya iyi, ndokurudzira ibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon kuti ramboshana maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti mubepa remuAfrica nawidzo mudadzinzi SADC has since discovered after the August 2023 elections that Zimbabwe is all about two aspects. On one hand, it's all about Emmerson Mnangagwa and ZANU-PF maintaining their grip on power, while it's on the other, it's all about Nelson Chamisa leading the opposition and suffering of people in Zimbabwe. So SADC now has a clearer picture of the rot in some of their member states, with Zimbabwe as a notable example. The SADC Secretariat believe there is need to use Zimbabwe as an example, and there should be no going back of the resolutions adopted by SADC to have fresh elections in Zimbabwe. Saka tona SADC rifuna kuti aiwa pane mamwe macountries ari muAfrica aora, and then Zimbabwe ndori kunzi is the notable example, ndori pa number 1 ichinzi aiwa Zimbabwe yazonyanyisa. Muri yeZimbabwe izvi vanhu vanoshamisa nazvo kuti aika SADC inenge iri kutoziva zvese itori on point. Saka muri yeZimbabwe chitiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi as a step forward paSADC ichisa mafresh elections munyika yeZimbabwe. Tiudzai mafungiro enyu pine mucomment section medu, amusangana kusubscribe kulike notana on the bell icon kuti rambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.